ndamira pamberi pedara ramandikutasi zvese mune zvichokwadi ndichataura nezvechokwadi ndikanyika chabatwa nemhosva ndikanyika chabatwa nemhosva mwari mubatsiri wavo pamusoro wemambo mutasi ndivare vese inini ndinozi evanese moyo ndinogara kudombotimira pasi pasabhu kuchimboza nyaya yangu yandauya nayo pano ngekutumwa mushamwadi ndikati musi wa26 December masikati Blessed Mutara wakauya pashopu penotengesera zvikazi maiguru ndinokumbirawo huni kuti hunorudzira sei kuti kudombogocha kuti zvinganetsa kugocha pinda mujuraho mutore huni nini uteme uende kogocha poshuwa mwana wakapinda mujuraho vatora tematemati huni twake vabuda natwo vaenda kogocha vachimwawo doro wakaswera the whole day vachigocha vachimwa doro ravo kuzoti manheru tarara ndakazwa ndakufonerwa nemwana mama uyai kuno bii uri kuti ndiri kubudirwa Blessed Mlanga uri ndiri kubudirwa kubudirwa sei munhu aswera ari kudhapa pano munhu unobudirwa mwadoro here zvikazi ndo zviri kuno mama abva ndambozviginwa ndikati ndaneta ngezvemamulanga izvi ngezvekushuta izvi ndizozwa futi time ndakufonerwa next door imi madini mauya kuno zviri kuno pazvinaumira zvakanaka for sure ndakabva ndasimuka murume wangu angazozwa zvakanaka ndikati baba chisavai pano ini ndakwenda because zita riri kutaurwa kungerangu zviri kungozi emanesemoyo for sure ndakasimuka bva pamashops ndikaenda kumba ndasvika kumba ndakasvika madhoo angu akavhika anga ari kubanwa zvichizi mune zvipoko uyu mukoro wangu wakagara wakanga akarara mumba nemukadzi kubva kuvhurwa dhoo asina kupfeka vanobheura dhoo zvikazi mune zvipoko wakaromba zvadaro inini ndasvika ndakasvika vanhu vakazungana pavharandi kusanganisira nevanext door ndakasvika kuwana muspare Blessed uyu akagara pasi nomumwe mukomana wamainini unozivichi akagara pambedha baba munini acho baba Blessed Mlanga akagara pasaiti ndakangosvika kupinda ndiri kusvika ndakazwa iye Blessed chiti emanesemoyo ndichingoti godi kupinda ndakaona muprofiti wacho unozikeilai manosi ari kuti tazorodza kati unozorodza sei ini ndasvika pamwe chiti emanesemoyo ndakaureka zvinyaya iripo zvikazi tazorodza zvazveguri tazorodza muprofita ndiyesherere ndokuenda ini ndakasara ndiri kundobvunza waibudirwa akagara pasi iwe taura nyaya yako ndini emanesemoyo ndauya zvikazi zvaibuda pendiri zvaenda zvazorodzwa saka usandibvunzeba zvinorevei kundibvunza zvaibuda pandiri zvese zviri 5 zvarodzorodzwa zvozvizvi zvine direction izvi ndati zvisinei baba munini kureva baba munini wangurume wangu ndikendikana mwana wanga ari kuti kudini uyu imimi ndii muri pano ndasvika pano mukati pazi wazorodzwa chitaurai kaimi mamuripo kuti wanga ari kuti kudini baba munini baba Billy Kendlanga wakabva ati mai kuri kutaurirai chokwadi zvabuda apa zvakawanda ende zvandishungurudza zvekuti ndatombofunga kuti mwana kudhakwa ndikatomboda kumuchaya asi ndazoona kuti mwana akusiri kudhakwa pana azonditi usachaya pamwana uyu nekuti kune zvaari kutaura zvakakosha ndikati saka hazi kudini zvikazi pabuda unoziloisiziya dhuma kureva maikuru wangu mukadzi wababa mukuru wangu adapa ndiye wabuda saka zvaabuda wati wakandiuraya ndikati umwe wandauraya zvakazi ndiani zvikazi eltonziwa asi ndiye wakamuuraya ndikati umwe ndiani zvikazi umwe wakatsikwa ndiwebha Mhlanga Joni gore rakaenda Joni wakamutsika akakuwara nhii dzesedzi bva atofa asi webha wacho akabvatisa ndikati excuse me baba munini musanditaura zvawebha Mhlanga inini andisiro kwa Mhlanga inini ndauya ndakamira zita rangu taurai dzangu mhosva zvikazi zvabudapo vanhu vabudapo kumira kwavo i5 ini
wapedza kudaro baba vanini vaya wakabva wati kuna ana mai nini wanga vari pavharanda wakati chichichi zvikazi what the way forward ngekuti muri kuona kuti zviro zvabuda apa inini zvasotaura paya kuti zvikasagadziswa zviro izvi zviri kumuonya mwana wedu uyu uri kumuonya mwana uyu vana vainini vakaramba vakanyarara there and there mainini vangu mai ablessed akabva apinda bvagara pasi biyo bva ati panyani pasi paakagara bvaagara pamubhedha zvikazi ndiye handina kudhakwa ungati ndakadhakwa handina kudhakwa asi tinofanirwa kubatsirwa hapana ane namba dzatasvira hapana here ane namba dzatasvira ini ndakapa nguva ndakaramba ndakanyarara because mangwana chaiye tinofanirwa kutakurwa nekombi pano tibve taenda kwatasva tibatsirwe ndiri blessed mutanga inini mwana wako iwewe lekeni wewe wapedza ndakabva ndati baba munini kana mwazoronga kuenda kwatasva munozonditaurira paine 2 days ini ndinobva kuchipingi ndinonga ndichida kuenda nevabereki vangu hamugoni kunditakura kuenda kwatasva pasina vabereki vangu zvikazina baba munini zvokutotaura izvo tinenge tatoronga pamwe chete nemurume wako handina kukakaudzana nawo handina kutukana nawo ndakangobuda vandaende kotasa madho vangu vanga abhurekwa vandasiya zvakadaro vandadzokera kumashops ndasvika ndakasvika kuudza murume wangu wepamuhlanga ndapedza ndisati ndarara ndakabva ndabata baba mukuru sekuti baba mukuru ndiye baba asara pamukoro baba mukuru ndafonerwa inini manheru ano kuma9 asi zvandafonerwa zvandasvika ndichiwana ngeizvi ngekuti pese zvatati kutaura tese nababa mukuru nababa munini ndandizvirekota zvandaona baba mukuru ngeizvi ndizvo zvazviripo baba mukuru wakandipinda zvikazi zvazvadai so ndichaona zvekuita munouya here next week baba mukuru zvikazi I'm not coming zvakanaka baba mukuru vandati ndichafunda ndizvo vati vandanyararapo the following day makuseni mwoyo ndiri kundozviitira mwoyo uya anhu 5 here mumusha uroi hwangu hwabva vanyanya kudii nevana vadiki wese vana vadiki vanga ndonongedzwa kuti uyo ndio wakahema yakosho uyo ndio wakahema baba wakosho ndinoraramawo sei mumusha ndichizwa iso ngewani kudhifoma kusvika palevel yekupedzisira kuti uyu ndiye muroi wekwamhlanga ndakarwadziwa zvakadaro baba munini baba abilikenihlanga uya wakauya the following day ini ndakandomutarisa handina kutaura naye wakabva aenda pana mukoma wake pana webamhlanga bva wataura zvawakataurirana asi pakutaurirana kwavo wakasiteta futi imwe nyaya yekuzvikazi zviro zviri kutonetsa mukoma zviri kutonetsa yekuti hasi mwana wangu wega uri kutobudirwa blessed patori noumwe mwana uri kutobudirwa futi wamaiguru baba kendi kuti mwana wamaiguru upi uri kubudirwa zvikazi Lorini uyu mubva ndiripo mwana wamukadzi wababa mukuru waakabva ainaye zvikazi ari kutobudirwa nasamhlanga baba mhlanga roro ndakatotsamwa mai kendi wakatakurisa vidhina kutakurisa zviro zvinoremwa kutirakita rangu saka ndakatsamwa baba kendi kuti unogobudirwa sei mwana uyu ngezviro zvepamba pedu iye ari mubva ndiripo takabva tandoona kuti nyaya haina direction bamwe akabva adzopamba pavo inini ndakaramba ndikuita mwoyo the following day ndakandomira kuti vamwe vachava kunditakura asi mwoyo wangu uri kutorwadziwa because hakusi kutanga waingoita uchiita zvemahunga uchikuita zvemahunga asi kuti ndiende pamberi pasabhuku kana pedare kuti ndazi ari magumba zvazvisikaiti asi apa ndakanga ndakuona kuti zvazokwana manzvimbo yekuti tichiita nyaya idzi nekuti pano uri kutobudirwa already ngeanhu andakauraya uripo third day wakati hakuna uya kunditakura ndikati inini baba kendi inini ndakufunga kuenda kuna sabhuku ndotaura inini handina kugara zvakanaka ine nyika ine ikazofunga ndakagara zvakanaka asi ndichazotemwa 1 day kana kuti ndichazofa 1 day hama dzangu dzisikazivi kuti ndafa ngei for sure ndakaenda kuna sabhuku Chimbosa tikatakura nasabhuku Chimbosa tikaenda kuna ziso raishe Rondozai baba Rondozai sabhuku Rondozai ndakasvika ndikatsanangura nyaya yangu sabhuku Rondozai akati saka ufunge iko iwewe
kuti ndakufungawo kuti pamwe mukauya mukatigadzirisawo nokuti kugara kwangu handina kugara zvakanaka. Ndiri munhu wekundonongedzwa, ndiri munhu wekungoti pane chaitika chese zvikazi ndiye. Saka ndafunga kuti pamwe mukauyawo tinogadziriswawo semhuri tigarawo zvakanaka. Sabhuku Rondozai akati alright, chipa nhamba dzababa mukuru wako ndizomufone ndizokuwa zuva. Foshuwa akaita saizvozvo. Twazione mandi, chipiri, chitatu, china, chishanu, mugoera makusenda muka ndikati ha sabhuku ako ngoti zi ndinoziva baba mukuru wangu achiuya every Saturday. Saka zvakati ziye kudai so vachauya nguva yevanhu vochataura rini kuti ndiri kuuya. Ndakabva ndakomuka vandapfeka hembe dzangu vandananga kuvhileji kumba kwedu makuseni iwawo. Ndasvika ndakazofonera baba Rondozai, baba zvaapapi? Zvikazi baba mukuru wako ndakasomufonera wakati kana ndazoita ofu ndichazokuudzai. Ndakati zvakanaka. Ndakasora ndakandoraramba imomo ndokundobatikana mwoyo wangu. Ndakazoti kumatutu ndakandogara pasofa ndakazoona bangura yadini asvika vatopinda mba makadini maini tipedu makadini vandandonyarara bangura vatobuda kurya chikafu chake. Akazorya chikafu chake kubva abuda bvaenda kwavo vamunini kune mwana waibudirwapo zizi wariyo ine ndikundoona madhoo akatotarisa tiri pamusha pamwe chete. Inenge mwoyo mangu ndikati saka baba mukuru aya boheri I think isa baba pamusha ifodei watitora zvitese kuti tiuyogara pagarapa iwewe chii chiri kuitika pamusha sekuti tese tiri wana hazvinei fevha yagara iri akanyarara kuzoti Maheru. Baba mukuru akazouya Maheru pandandakagara zvikazi maini ndikati baba mukuru zvikazi masabhuku angu yapano mangwana 8 ndikati hapana chakaipa. Ndakabva taparidzana ende vandipinda mumba mangu vandarara ivo vaenda kumba kwangu varara. Mangwana makuseni masabhuku akauya makuseni tagara mumba zvikazi taura nyaya tataura nyaya ndataura sekurondedzera kwangu zvikazi samutanga taurai kutoda kutaura webva mutanga vataurawo sekuzivawo kwake. Zvikazi Likeni taura nyaya yako asati asvika pana Likeni akabva ati baba tipei chimiro chemusha kureva baba mukuru. Baba mukuru akatora parafini akaisa pamoto. Zvikazi nababa mukuru mwanatsa masabhuku mauya pano pamba panapa hapagariki panapa. Pamba panapa pane zvinofamba marato. Pamba panapa pane mitsindo inotsika panapa. Hapagariki even imi musabhuku ndikakuti garai panapa inini amugoni kupagara panapa panorwadza. Saka zvamauya kudai zvakanaka noisita takugara chitotofambawo. Baba mukuru vari kutobhilivha kuti zvakataura mwana ndizvo kutaura kuti nhai vari kumwe chete. Takanyarara handina kupana nawo vanhu vavabhili kendilanga bvavo apana bvatanga kutaura. Zvikazi mukazurapo wakauraya Lozizi Yadhuma. Sabhuku Rondozai anga akuzvara mazitani wakauraya Lozizi Yadhuma, akauraya Edzodziwa, akauraya baba ipano, akauraya Ezere Muhlanga. Zvikazi ndi Sabhuku Rondozai. Saka mwafunga udini imini? Vatovhunza Mukwasha, pane Mukwasha wanga aripo Elton uyu muzukuru mwana watete. Akatovhunza Mukwasha anga atoriposaziwa here Mukwasha ziwa nemukadzi wake. Zvikazi dii mwamunozviziva here kuti mwana wako wakauraya musha munomu? Mukwasha ziwa anodaira chii? Tete maiziwa anodaira chii? Akanga takanyarara. Zvikazi ndi Sabhuku Rondozai ndafunga kuti mumbofambe. Zvikazi zvakanaka unotofamba. Wasati wabuda masabhuku kuti warongedze wabudi mainini wangu unozi mai Richi wakabva ati pamusoro masabhuku zvamwatotaura zvanaka izvi. Ndine mwana wangu uri apa 15 years echitorwara uyu une maronda uyu asitomboziva kuti uri kurwara ngei uyu asitomboziva ndezvamwatotaura tifambe zvakadini zvakanaka. Ichingopedza mai Blessed ane mwana wekubudirwa vati pamusoro masabhuku vanhu vepamuhlanga akasirai kugadzisa zvinhu zvenyu izvi gadzisai zvinhu zvenyu. Mwana wangu uyo dai ari wenyu munozwa sei uri kubudirwa munozwa sei gadzisai zvinhu zvenyu. Dai ari wenyu maizwa sei ndakarwadziwa kuti ndione mwana uyu. Sabhuku zvakanaka
tazvizwa chifambai muzotipa feedback. Asi muchafamba munazosiya wanawo vanhu. Ipapo hapana kundiitira zvakanaka. Inini ndakudosiyiwa asi ndatonongedzwa kaini. Saka kwauda kuenda ukachaenda kodi. Watondinongedza already kaini. Ndakanyarara, handina kupikisana nazvo, ndakanyarara. Asabhuku akabuda akaenda. Sevarume vari pamushapa vanombofamba. Isi takandogara mumba imomo, wakazodzoka baba mukuru. Baba mukuru, zvamava kundofamba-fambazve. Zvamati kufamba, tinofamba riinizve. Tikasi, mira ndiwadaidzira. Wakabva wadaidzira akomana bvauya. Tikasi ngatunganidze mani $500. Mai kurangu maiti yakabva abvunza. Tikasi due date ndiriyo. Tikasi, ndiJanuary zvino. Kupera kwaFebruary. Kutaura kwevanhu asina kurwadziwa. Kutaura kwevanhu asina kudhifomwa. Kutaura kwevanhu asi kutretenwa. Wakazvipa 2 months. Inini ndakarwadziwa mama. Handina kufara. Asi handina kutaura nawo. Ndakangoti zvakanaka ana baba mukuru. Kana mwazove nayo mari yekuti fambe, muzonditaurira. Asi inini yangu $100 ndinayo. Ndakabva ndabuda. Ndobva ndadzokera kumba kwangu. Ndakasvika ndakabatikana zvakanyanya simama. Ndaruchokwadi. Ndakabvaziva. Asi ndakabva ndati, mama, sabhuku. Zvamwagadzira pana handishoori. Handisi kushoora dai. Asi nguva yandatemerwa. Nemapumhirwo andaitwa. Nemagare etiri kuita pano sewana tese. 2 months dzakandiwandira. Moreover ndatopumwa already. Kuti ndini ndiri kukonzeresa. Saka zvichadi kumuvirirwei kana zvadai. Ndikumbira muendeso wenyu munyaya yangu kwamambo yenyu. Kana kuti paishe. Kushuwa sabhuku wakati zvakanaka. Vatofona paishe mutete. Ishe mutete kwabva vatodai rikasi. Inyaya yedu. Zvikazi inyaya yekupumhana. Saka tinotouya kuno chitatu. Sabhuku rondozai wakabva afuna kuti una baba mukuru wangu. Iwe prinzi wena. Munoona uri kuti nguva yamamutemera yakanyanya. Madini maita kuti zviite padhuze. Zvikazi kana arwadziwa ngatipe $500 echitofambi. Tamutaura tichafamba. Kupinda sabhuku romuzeko. Zvakanaka. Sabhuku rondozai vati zvakanaka. Saka iwe unoona mukana rini. Zvikazi angatondimira maweekend. Sabhuku rondozai akafonera futi nendiri. Ndikati haiwa hapana chakashata. Kana achiuya maweekend, koshuwa inotomuziva baba mukuru wangu anoshanda. Ende anowanika maweekend. Zvakanaka. Tozomboona baba mukuru adini. Panoita weekend. Taifanira takatongwa paishe musi 11. Dambudziko repaishe mutete rakabva rauya. Musi wa9 ndakabva ndafona manheru. Ndandozwa mahunga. Baba, dare rangu yarichabudirira here. Abereki angu anobva kuSpingi. Ndakatotumira mari dzemabhazi. Zvinobudirira here. Zvikazi iwewe. Ndakanga ndatoda kutokufonera. Ndatoda kutokufonera kuti nyaya yako yangu mwana wangu endesa hako kwa mama. Yaita dambudziko raishe. Saka endesa hako kwa mama. Zvakanaka. Ndo kuuya kwatakazoita kuno kwa mama. Saka inini hazvina kundimirira zvakanaka. Ndati ndiuye mama mutigadzirisewo. Alright. Uri kuti vari ndiye uya. Right. Tinoita sei kuti ubudire? Ubudire. Tizwe kuti anotaura pauri ndiani. Wanga uripo waimuomberera. Titaurei munoita sei kuti ubude? Itaizvo munoita akudire. Tinalo fodya. Uda fodya. Saka unodei. ubudiro. Uda kuzodo. Angosiro chimwe. Ubudiro wani wasiro. Tora story ya mazalo. Ndima makasa. Titora mlete mutapira. Tora ino. Yes. Ndinofunga nauyangu kutaura kuti ndonzi Prince Mhlanga. Ndinda sara ndi baba pamava. Mapaka acho kwa wabili.
wese aitaurwa inenge yakanangana wanema asi mwana uyu manje mubvunzo wamabvunza kuti tokudii kuti ubudirwe ndikuona sekuti isusu hatitozivi kuti zvinoitwa sei kuti paakabudirwa pacho akazotoita zvekunotorwa ndichiponerwa akabudirwa akaponerwa izvaiwe mamushanga zvatutirai kuita tutirai kuda kuti tisa waste time handiti because as long as asi kutaura zvese zvatakaunganira vana vanachitakaunganira ngezvemunhu akakadhakwa because anofanira kutiudza because akataura ndini nini akataurira muntu wakadya wa5 akanongedza munhu saka hatisi kuti iye akanongedza munhu ari zvaari asi akanongedzawo munhu ari chii ari mumweya mweya unokona kutibatsira saka mweya ndiwo tinoda chiita pakuti tibatsire kuti mweya umbori wani handizvo tobvunzana totaura kana mati mimi hamukwanisi kuti mweya uite sei ubude ndaikumbira kuti tende panzapo tiitirwe nevanozvikona mweya ubude isusu zvemweya zvinoziva kuti zvakamira sei turautoziwawo turautoziwawo kuti kana naozisinai kana mababudara munotombonyara hatikwanisi babamba kuti titaure nyaya yekupuma munhu handitika tichipuma munindi nemwe yemweya tichishandisa zita remufi kuti ndinini andizvo tikadaro tofanira kuzvipruvha kuti chokwadi here kuti mweya uripo kana kuti mweya udi uripo ngezvekuronga handizvo ukamwa mudzepete unoona nyuchi nemoto zvichikuteera zvichita sei zvese ndo basa rechii ende mudzepete unokwanisa kudaidzira zita remunhu kuti john unokutiteererei john unokudurairei john asi john asitoripo asi mudzepete zvaunoita unoshandisa zvinofungwa mani zvauri kufunga ndo zvaunoona ndo zvinoita chii mudzepete saka isusu tinoda kuti tiprove kuti kana mweya uripo isusu hatisukuwana nazvo kana mweya uripo mweya wotiita sei wotigaidha wotitaura because right now it's not an issue between maya nemuri it's an issue between maya nemunhu ari kubuda pamwanawo ari kuti wakauraya vanhu vashanu ndiye watoda kutaura naye kuti zvakafamba sei iwe umbori ani pane vashanu vari kubuda warudzi wakaurawa namaya iwe ndiwe ani iwe utaura nekubuda kwakaita sei izvi zvimwe zvombozi vanhu vakutomunongedza mai kuti iwewe musha wakashata vana vapagadzisai musha uri pano kuti zvakati uyu kuti mwana wangu onai zviri kumuremera andika zvinouya kumashure tatanga taona kuti takuchikumbira mukuda panze apo umbonosikwa unovhetwa kuti mweya wacho nekudaidza kuti mweya udii ubude kana uripo isu todii totaura nawo kana usipo zvinotaurwa futi pakuti hapadi hapana chiripo iri kana zvataurwa toda kuti hapana chiripo yamosha manje tochitsvaga tochitangira ipa yeso ndinoitwawo likanda mwana waiita zvinhu zvekutaura pakuripotwa kwaitwa nyaya ine zvinhu zvizhinji almost zvizhinji zvandisina kutsikana nazvo ndinoti ndiumanyiko zvinhu pazvakaitika izvi ndakatodaidzwa ndikaenda zveshokoni ndakatomboramba kweri ndikati amaholidhe ano aya anogona kunge vakadhakwa vanhu handazotosvikapo ndiine dini ndaida kumuzvambura pamuke pari zvakatoitika vari kubva kumashuku zvivizvi
Vaswera varomwa. handina kuzoziwa hangu ba saka isu ndo patiri tibambura Ndaenda kuisa weste chii nguwa handiti imimi mukutodetsekawo sekunetseka kwatiri kuita sekunetseka kuita ani maya handiti kuti mashoko aya adi azadzikiswa handiti then kana azadzikiswa then tochizotaura tumwe twese tumanyepo twese twaitaurwa chokwadi chaitaurwa chese asi tamboziva kuti munhu anga ari kuzvitaura uri mweya shuwe. Une mweya. mweya uri here mari ndizvo tikuda izvozvo vose ngatiite zvandepanze tiite izvozvo.